Machina! I'm back again and again. Kasamba petia papa. Mwana Jonas na kati ya Kongo. Nasi tiripa mfuri. Pashamari Joe. Asi. Wa nasi matalaki. Tiruda kuenda ku next week. Tiruenda ku Moçambique. Tukwenda ku Moçambique wakoma. Ndine vanda kuti mumboona Cobra Kings band. Andika vachiburuka one by one muchikwazisana navo. Lotanga pane mukoma wangu. Uyu anonzi Stephen Hatibwe. Mkoma stavo, mwarisa varungu. Magadi varungu wangu. Zizarangu ndinzi Stephen Hatibwe. Kuona pesenari, ndio pandili papo. Siku ya Moçambique. Ndikunga zvakanaka zvakadaro. Thanks. Wamuonaka stavo uya ndarawa. Wamuonaka number 2. Ndina Mozi. Ashumba Mozi we. Yes aya varungu. Tinokufarirai. Yes aya. Ramba imunetsigiro redu. Pamoskeni, Moçambique. Yes. Tukuendapo next week. Yes baba. Aiwa change tibata ngoma tiripo. Mutitsigire. Tozoti muriko ikoko futi. Thank you very much. Tinokudai chaita kuti muzoona saka repa London. Waiona saka repa London. WekuZimbabwe warijaira. Number 2. Pamoskeni. Number 3. Hanzi Soldier Love. Akafanana na Soldier Love. Chibaba sando zako. Right. Moçambique. Right. Ineo so ndikubwera so ku Moçambique. Next week. Muntu wonse ali ku Moçambique. Bwera tifuna ko kumenya ngoma. Zatera pompa. Number 4. Anonzi Cool Master. Yes aya. Divine. So, Cobra Kings. Njati siwe papo. Aiwa chikuya. Akapenga tizingu. Icho chake akapenga Chibaba. Amchaisi Moçambique bas. Bawana. Number 4. Ndino Chibaba. Halo? Manyama. Halo? Sergeant Philip Sai. Mano, ndikubwera kumweko. Nyapodi kuchita imwe ndikubwera. Right. Wakomana. Nasi tiri pamvuru nega. Nasi muchazvionera. Sergeant Sane vari team. Yes. Achapedza ma sports munongowaziva. Chibaba. Next week tiri pa Moçambique. Moçambique. Wamuona Sergeant. Manyama. Anonzi Petiwana Gadiki. Ndiye mfana wangu Gadiki. West inenge mvura. Petina. Sona bangwa. Wewe tiyamba kubwera kukumuzi. Sapita kukumuzi. Sona ngapa tikafika tisiriza kwa njito zata. Moçambique. Number 6. Uyu manje Papa Mayele.